kweduno mabuja tauya nonhau dzoshushurudza nyasi kamu tiruringana noidzosarudzo ipapa tiri kutandawo kunyepa kuti mapurisa nozuro agenda kumahofisi ozesni noERC Electrical Resource Center wakatora wese vanhu vanga variko wabasa wese ikweyo wanosvika 37 39 pachirungu pakaita kunyangariwa kwaipapa kare wakabva watora mafoni watora mareptopu kwakutora makombiyuta avo vanhu awa ipapa pachinangwa chavo kwai kutoti kureke kugwetika vanhu vanounganidza mapepa V11 wachibva waringa kuti sarudzo dzatikaidziwa sei mativi mana onyika wachiisawo manhamba wachibva wawerenga kuno kamu zvinoita Mwari pachedu ndo paya kupinda kaapa wanga wagara wakanadzirira kutoti izvozvi zviitike saka kundoimba kutoti maV11 yo achindouya aiwa bau chairo rokunatsira kunyatso ringa nokuisa manhamba yacho kuti zviite zvakanaka pokare kodzero dzavo dziri kuvhiringidziwa nokuti vari kurambiwa kupiwa magweta apa palibe mhosva kaaya waita asi wandotohwa nemapurisa ukuku hwaunge vanhu vari kukukura howe mugungwa pakaita kunyangara chaiko rikaiti goramba takaringa ipapa kwaburika kutoti ZANU-PF yenge ine imwe nzvimbo yekuvhotera mumagaba mumbare yenge isina ari kuziva kwai yakatoita vanhu vakabva nomabhazi kure kure kuuya bva wadzikita mabhazi kwakutokwira kuenda ikweyo wakandoita mudungwe wakadando zvokutoti heno mabi angu apa kwai vanenge vari kundoti aiwa bato roCCC ndo ribe kuunza vanhu varo pokare ipapo rikaiti goramba takaringa kuti zvinopera sei asi umbowo hwacho hwatopo hwakuburika apa pokare woZANU-PF kuurungwe yopakati urungwe central wabatiwa kuti wanga wada kuunza vanhu vari kubva kure kure kuti wauye ipapo ndipo munotoona kutoti wanga wakaronga hwendo huno zvinenge zviri kuita kurasika chaiko kutaika chaiko ticharamba edu takaringa kuti zvinenge zvichidini apawo zeki mutsepede yayo yairi kuita kureketa kuno muguta reHarare chaimo kwai kunzvimbo yoMount Pleasant ipapa apa panga pachivhoterwa Hilla Road tent kwai ipapa vari kuramba nomaV11 anoita masere okuti wape wanhu woCCC kuratidza kuti mbane hawina mbane aita mavhoti akadini vari kureketa iwo kutoti kwai kuno mamwe mavhoti ospecial ballot iye akavhotiwa nemapurisa nemasoja ari kufanira kupinda ipapo apa ndo nzvimbo inovhoterwa noTomlinson Depot pabodzi noMorris Depot wendo huno rikaitione kuti zvinenge zvipera sei ipapa tikuramba takaringa asi wari kureketa iwo wokubato roCCC kuMount Pleasant wati aiwa mahere apinda pokare zeki ipapa nozuro yakagwenyidzira nzvimbo dzokuvhotera yenge isi nyika yeseba nzvimbo dzo kwai kuHarare kwaMutasa Bhindura Kupfura Mutare Buhera Chipinge Makoni noMutare Rural ndo nzvimbo dziri kuvhotewa kureketa kuno kwai vachapedza wese nonguva dzonhatu dzomasikati 3 o'clock pachirungu kuti zviite zvakanaka wotanda kuerenga ndikaitirambe takatoringa ipapo kuti zvinenge zvipera sei chiri kutohwadza kuWarren Park wamwe wakuti tajiridziwa idi nokutoti vanhu nozuro manhoko yakabva wanzi endai wanga waribe kutetekera zvotaireketa kuti vanhu kuregai kuenda kure muribe kuvhota rambai muripo izvezvi nyasi kumukira kudai bva wandonzi aiwa tapfika kuribe ari kuvhota nyasi ndipo munotoona kutoti paribe chisvinu wazhinji chaiwo wakutorwadziwa nazvo izvozvi kwai takapfika kuvhota maawa 12 apfuura nozuro wabi yangu pakaita kunyangara chaiko asi tiri kutenda kutoti kuno audio yopa WhatsApp yaburika izvezvi kureketa kuno kwaitemba Mliswa abvuma kuti aiwa ndajiwa ini ndabweka mabi angu ndichakona zvekuita nharo nokuda kwayawe aiwa tikuramba tichitenda kana wese wakadondando zvinoita zvisvinu pokare kumwe kufadza kuripo kwai 2% Mthuli ajiwa kujiwa chaiko kwai kujiwa iko aita abva yadzima dandemutande rowifi ranga akaisira vanhu mabuja gore rino munoita kuona zvisvinu dai wakatoita kuita kurara nobhutsu mugudza achibva wabenhuka kwaakabvako mhiri kwoko ndo kuno mhuri yacheka achabva atoita kukwira kuenda chopu chaiko
apa wapo kare Scott sakupwanya. Aiwa, vanhu vamuratidza kuti aiwa tinokupwanya iwe. Ya, Scott apwanyiwa, Mthuli anyaradziwa. Ya, ndipo munotoona kuti pari pechisvino Temba atembiwa nevanhu kuratidza kuti iwewe tinokudaba iwewe bva ajiwa. Ya, ndipo munotoona kuti pari pechisvino apa wachamisa vari kureketayo kutoti bato ravo roCCC ratsvaira Plumtree Town Council, ratsvaira Chitungwiza yese council, ratsvaira Bulawayo yese kumaMP, yatsvaira kukwekwe, kumbizo, Lopane West, Binga North, Binga South, Chiredzi Town, St Mary's. Mfana Fred uya watai kunyepa ika kuti ari kuita zvokuita zvisina musoro. Ya, abva aratidziwa kuti aiwaba vanhu vanoziva mutungamiri wavo, heno zvaaida kuita kuti aida kuedza kudini. Tichakupai pokare zvimwe zvinenge zvichiitika panguva dzomanhoko. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, mudoke zvisvino.